Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndine nyaya yangu. Thanks nekudairawo call yangu. Please post for me as hidden identity. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakaroorwa nemurume wangu, asi taiva vanhu vainge vachingozvitamburirawo. Panguva yacho baba vekwangu vainge vari mupurisa, asi vakazobatwa mushure mekunge vabatwa vachiita huori. Basa rikabva rapera. Baba vekwangu vainge vachishandisa motikari yavo yekubasa, iyo yavaipota vachienda nayo kunotakura mbanje dzavo idzo dzavaizotengesa. Izvi vainge vachizviitira kuti vange vachibhalansisa uko neuko. Sezvisinei, umwe musi vakabva vasungwa vaine zvinhu zvainge zviri zvemadhiri mumotikari yekubasa. Asi ivo vachitaura vanoti ivo kusungwa kwavo kwavakaitwa hanzi vainge vakatengeswa nevamwe vavo vekubasa kwavo ikoko. Kubva ipapo tainge tava kungorarama tisingazivi kuti ramangwana redu richazovei. Murume wangu ndipo paakazotanga kuita zvekuenda kunohodha achitengesa, asi taingosangana nematambudziko ekuti aiti kana akabva kunohodha nguva zhinji taikwanisa kuzongokaruka tabirwa kana kupazirwa imba tisipo pamba taenda kunotengesa. Murume wangu iye akazondiudza kuti ainge anzwa kuti kune umwe munhu anogona kutibatsira. Iye akabva ati ainge aenda kuya kwacho kwainge kuchinzi kune munhu ari kubatsira vanhu veruzhinji, ende iye anoti akabva audzwa kuti kwaidiwa 1500 US kuti tinge tichibatsirwa. Takashanda mukoma, ende murume wangu dambudziko rake rainge riri rekuti kubva kare nakare aiva munhu ainge aine nharo, because ndaiti kana ndikamubvunza kuti saka uko kwacho kwamakaenda mari iyoyo yakawanda kudai makanzi ndeyei, asi iye airamba kutaura kuti mari iyoyo yacho yaainge akachajwa uko kwaainge akaenda achida kuti tinge tichibatsirwa aitsika-tsika achiramba kutaura kuti mari yose neuwandu hwayo kudaro yainge iri mari yei. Aiti kana ava kuenda kun'anga yake iyoyo aingondinzvenga. Dzimwe nguva paanozodzoka kana ukamubvunza ndipo paaizotaura kuti ndanga ndaenda kunoona munhu uya ari kutibatsira. Hapana kana chandaimboziva kuti zvinhu zvacho zvainge zvichimbofambiswa sei. Murume wangu akazodzoka umwe musi. Paakadzoka ainge akatakura rimwe zichangani bhegi. Zichangani bhegi iri rainge rakaita kuzara kuti maku nemishonga. Kuti ange achitaura kuti mishonga iyi ndeyei haana kutaura. But mushure mekunge ndazotanga kupopota, murume wangu ndipo paakazotanga kutaura iye achiti hanzi kuya kwandakaenda mari dzose dziya dzainge dzichidiwa hanzi ndedzekuti inini ndinge ndichizosvitsirwa mudzimu uyo uri pandiri. Hanzi inini ndine chipo zvekare ndine mudzimu uri pandiri, saka mudzimu iwoyo unoda kusvitswa. Saka pose paya pandainge ndichienda kunoona munhu uya ndainge ndichitosvitsirwa mudzimu wangu. Pari zvino ndava kutokwanisa kutotanga kutorapa. Mukomanashi, kutobvunza kuti ko hazvidi veukama here izvozvo zvekuti munhu kana uchisvitsirwa mudzimu, ende zvinoitika here kuti nenguva pfupi pfupi kungoenda ikoko kun'anga 2 times wava kutotaura kuti newewe wava kutogonawo kutorapa vanhu? Iye akabva ati no, munhu akandibatsira akati iye hapana kana any need yekuti vanhu veukama vange varipo, nekuda kwekuti mudzimu uyu uri kunzi wakagara pandiri, saka zvinongoda inini chete. Mukomanashi, ende paiitika zvimwe zviitiko zvekuti ndaitadza kana kuzviandastenda kuti kochiko chava kumboitika mumba muno. Murume wangu ainge ava kuti nguva dziya dzatinenge tava kuenda kunorara iye aibva akasira kuenda kubhedroom kunorara. Nguva zhinji aikwanisa kutondisiya ndichiona TV nevana ndozotonomujoina kubhedroom ikoko. Asi ndaiti kana ndazosvika kubhedroom ndaiona munhu anenge akaisa zichangani bhegi rake riya akariisa panzvimbo yekuti iro zichangani bhegi iroro rinenge rakarara pakati pedu. Hameno kuti ndidzo dzainge dziri mhiko dzacho here kana kuti kudii.
inini ndakangozviudza kuti sezvo munhu uyo akauya achitaura iye achiti akaudzwa kuti pane mudzimu uri paari wakasvika ukataura zvawakataura ende ari kufanira kuti ange achizotanga kurapa, ndakangozviudza kuti midzimu yake zvimwe kuda ndiyo iri kumuudza kuti inini naye hatifanire kuti tinge tichisangana pabonde. Maybe ane nguva yake yaakatarirwa nemidzimu yake sezvo ari munhu iye ari kutaura kuti achangotangawo kuita basa iri rekurapa. Saka ndaingosiyana nazvo, asi ndinotoona kuti idzi ndidzo dzainge dziri mhiko dzake. Anoratidza kuti kun'anga ikoko kwaainge akaenda akasvika akanotarirwa mazuva iwawo ekuti hataifanira kuti tinge tichizosangana pabonde. Saka iye akabva aona sekunge zvinonetsa kutaura, ndokusaka aingorara akaisa zichangani bhegi rake riya pakati pangu naye. Then pane umwe musi I remember kuti hwaiva huri usiku, ndakabva ndareceiva SMS iyi yainge ichibva kuna amai guru. Amai guru ava mudzimai wemukoma wemurume wangu. Saka ivo vakatumidzira message amai guru vachiti kuno mwana hatisi kumuona. Vainge vachiti mwana ainge atongobudawo achienda kumombe nevamwe vake. Vamwe vose avo vaanopota achifudza naye mombe vose vainge vadzoka in time, but iye pavakaona asingadzoki nemombe vakafungidzira kuti zvimwe kuda mwana ainge arasa mombe, saka ndidzo dzaainge achitsvaka. Asi pavakazoona kuti nguva yainge yatoenda, ndipo pavakazonobvunza vamwe vakomana avo vaainge achifudza navo mombe sevana. Vamwe vakomana vacho ndipo pavakazotanga kutaura kuti nguva yavainge vari kumafuro ikoko, hanzi mwana akangotanga kumhanya achipinda musango. Saka nguva iyo yandakatumidzirwa SMS naamai guru, vainge vatori mushishi rekufamba vachitsvaka mwana, but vainge vachiti tazama kutsvaka pose patinofungidzira kuti mwana tingamuwana, but mwana hatisi kumuwana. Vainge vakanyora ivo vachiti tichazama kuti tinge tichizomutsvaka mangwana kwakachena nekuda kwekuti kunze kwainge kwasviba. Vakabva vati ivo tanga tichikumbirawo kuti bamunini vange vachifona, nekuti mukoma wavo vari kuti ivo dai munin'ina wangu andifonera ndikwanise kumuudzawo zviri kundinetsa pamwoyo wangu, mwana wangu handisi kumuwana. Inini ndakabva ndamutsawo murume wangu, ndikabva ndamuudza zvose zvandainge ndaudzwa naamai guru, nekuti tinge tichitenga airtime tifonere Bamukuru kumusha. Ndikamuudza zvese zvainge zvaitika kumusha, asi chakandinetsa mukomanachi ndechekuti ndakati ndapedza kumuudza iye murume wangu, haana kana reaction yaakamboita kana kutaura. Chandinongorangarira ndechekuti iye akabva angoburuka pamubhedha ndokubva atopfeka nhumbi dzake, akabva angobuda mumba ndokubva atakura chichangani bhegi chake chiya chaainge asiya chiripo pamubhedha, ndokubuda kwaakaita mumba ndokubva aenda. Akabva azogara kwemaweeks murume wangu asipo pamba. Kuti ainge akaenda kupi handina kana kukwanisa kuziva kuti ainge abuda achienda kupi. Ukuwo kune vanhu vaiva kumusha, ndakabva ndatya kana kutaura kuti kubva paya pamakatitumidzira SMS murume wangu akabva angobuda, ende handisi kuziva kuti pari zvino ari kupi, nekuda kwekuti ndainge ndichitya kuti zvose zviratidzo izvo zvandainge ndichioneswa nemurume wangu pamwe kuda pane zvazvainge zvichirevera. Ndakabva ndashaya kana simba rekuti ndinge ndichiudza veukama zvose zvainge zvichiitika mumba mangu, zvekare nenyaya iyoyo yekuti mwana ainge asiri kuzivikanwa kuti ainge aenda kupi. Sezvisinei, murume wangu akabva azongogarawo kwemaweeks asipo pamba ndokuzodzoka. But kunomubvunza kudai musi wacho waazodzoka kumba, murume wangu kwava kuti ndanga ndamboenda kusango kunocherera mishonga yangu. Asi minduro dzake dzaainge achindipa, ndakaona kuti murume wangu semunhu wandainge ndichiziva, kamutauriro kake ainge achitaura achirakidza kuti nayewo zvacho zvaainge achitaura
ainge asitombori shuwa nemhinduro idzo dzaainge achindipa. Kubva ipapo murume kwava kutanga kutaura kuti ndainge ndaenda kuMozambique because ndainge ndava kungoramba ndichingomupa pressure. Inini semunhukadzi mukufunga kwangu ndainge ndava kufunga kuti zvimwe kuda murume wangu ainge ava neimwe mhuri pasaidi, ndokusaka ndainge ndava kungoramba ndichingomunetsa kuti kwemaweeks mangani musipopamba, mainge makaenda kupi. Iye akasimbirira nyaya iyoyo yekuti ndainge ndaenda kunocherera mishonga yangu kusango, ndokubva azotanga kundiudza rwendo rwake urwo rwaainge akatora achienda kuMozambique, hanzi kunotora mimwe mishonga yekuti ndikwanise kunyatsokurapa mune zvakanaka. Iye akabva ati paya pawakandiudza kuti mwana ainge asiri kuonekwa, pane zvainge zvichitoitika ipapo. Hanzi kushayika kwakaitika mwana, hanzi mwana uyu vanhu zvavo vanokwanisa kuti mwana achiri mupenyu asi mwana hakuchina. Iye akabva ati paya pandainge ndiri kuMozambique, munhu wacho ainge achindibatsira akabva atora mwoyo wemwana. Mwoyo iwoyo ndiwo wakabva wazoshandiswa pane mimwe mishonga iyo yandainge ndichida ndiri kuMozambique ikoko. Ndikabva ndati sei, nekuda kwekuti mwana uyu akazowanikwa uye mupenyu, kunyange zvake akazowanikwa ava kupenga, ainge achingodzungaira nesango, pati vanhu vakazomuwana mwana uya ndokubva atorwa. Nanhasi uno mukomanashi mwana uyu ari kugara akangosungirirwa nekuda kwekuti mapengero acho aari kuita anongoti kana akawana mukana anenge achida kutotiza pamba. Saka zvainge zvichindinetsa izvo zvainge zvichitaurwa nemurume wangu achindiudza kuti kunyange zvake mwana achiita sekunge achiri mupenyu, hanzi mwana hakuchina. Murume wangu akabva ati hanzi mwana uyu wamuri kuona haasi mwana mupenyu. Murume wangu akabva aburitsa imwe hari akabva ati tarisa uone, ndimo mune mwoyo wemwana. Ininiwo ndakabva ndatarisa ndikabva ndaona kuti mukati mehari iya mainge makazara mamwe ainge akaita kunge mazereredzi so ari egreen, asi mainge musina chinhu. Murume wangu ndipo paakabva azopinza ruoko rwake mukati mehari iyoyo ndokubva azoburitsa kamwe kamwoyo, but kamwoyo aka kainge kari kadiki diki kakaita kunge kamwoyo kehuku. Akabva ati uyu ndiwo mwoyo wemwana uyu, mwoyo iwoyo ndiwo uchange uchindibatsira, zvekare ndiwo uchange uchindipa mari kana ari mwana zvake iwewe chitokanganwa nezvake, nekuda kwekuti kunyangwe akafamba sei asi mwana iyeye hakusina, akatofa kudhara. Mukomanashi inini ndaremerwa kuti ndodii, kuti ndinge ndichiudza hama dzake ndiri kunzwa ndichipera simba, ndiri kushaya kuti ndoita sei, ndotiza here, nekuda kwekuti kunyange ndikambofunga pfungwa dzekuti zviri nani kuti ndinge ndichingotora vana vangu ndobva ndanotanga humwe upenyu samwe, but mukoma upenyu hwangu hwakamira sekudai. Ndiri munhu uya anokwanisa kungonzi handina hama, amai vangu vanonzi ivo vakafa ndichiri mucheche. Saka hama dzemurume wangu ndivo vamwe vevanhu vakatokurawo vachindichengeta. Kunyange kuzowanikwa kwandakazoitwa nemurume wangu, ndainge ndichitochengetwawo neimwe hama yake, ndichiita sekunge ndinoshanda semusikana webasa. Iye paakapedza training yake yechipurisa, paakazodzoka kumusha, akabva azongondipindira mumba umo mandainge ndirere umwe musi, ndokubva azondibata akandiudza kuti kubva kare nakare ndainge ndichingokuda ende ndikuda kuti unge uchizoita mudzimai wangu. Iniwo ndakabva ndangoona kuti sezvo munhu uyu ainge atosangana neni, hapasisina kwandaikwanisa kuti ndinge ndichienda, ende mhuri yavo yainge yakangondijairawo. Ndakabva ndangoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingowanikwa nemukomana iyeye uyu akazova murume wangu. Saka izvezvi kunyange ndikatanga kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichitiza, but ndinogara ndichingozvibvunza kuti right, izvezvi kana ndikati ndinotakura vana ava vandiinavo ndinonanga navo kupi, nekuda kwekuti handina hama. Kunyange kune dzinza raamai vangu kana kuti kune dzinza rababa vangu handitombokuzivi. Murume wangu uyu ndiye wandainge ndichitoti ndiyo yatovawo hama yangu, asi mukoma pari zvino ndazoiswa panguva yakaoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu mukoma.
mwana uyu mukoma ari kutopenga zvemachokwadi, ende zvinhu izvi ndiri kushaya kuti ndozvibatanidza sei mupfungwa dzangu. Please, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu kune vedare ndikwanise kuzivawo kuti ndingatorawo decision ipi. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mwana uyu wamuri kufungidzira kuti mupenyu haasi mupenyu. Ndakatoenda kuMozambique ndikanopiwa zvandakapiwa, ende ndakabva ndatora mwoyo wake. Mwana uyu hakuchina. Zvakangooma hazvo vedu we. Please, ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka inini mukomana She, murume wangu ane imwe shamwari yake. Ndingangoti vanhu ava ishamwari dzedu tiri tose. Takasangana patainge tichiri kuSouth Africa, ndokubva tazouya kuno kuZimbabwe. Tainge tingori madzisawira. Takazotogumisidzira tazobva kunharaunda uko kwatainge tichigara, ndokubva taenda kunogara kudhuze neuko kwainge kuchigara shamwari dzedu, nekuti ivo vainge vachiti ikoko zvimabhindauko zvavainge vachiita ndizvo zvainge zvichitokwanisa kutoraramisawo mhuri yavo. Takati tava ikoko, ushamwari hwedu hwakabva hwatoramba huchingoenderera mberi, zvekare huchitosimba. Iko zvino kana mukationa tichifamba tose kana kuti tichishanyirana, tinotoita kunge tiri hama nehama. Kunyange vana vedu vava kutoita kunge vana vemunhu wani. Dambudziko ravapo mukoma iri riri kubva kusaidi kwangu. Ndiri kuona sekunge murume weshamwari yangu munhu wekuti anogona kuronga kudarika murume wangu. Izvo zvava kukonzeresa kuti inini ndinge ndichiita mamwe mafeelings handisiri kukwanisa kukontrola kwaari, nekuda kwekuti patakaenda tikatanga kunogara uko kunharaunda kwacho kwavainge vatiudza kuti kune kabhizinesi kanenge kari nani, takati tasvika ikoko takambozamawo inini nemurume wangu kuti tinge tichiranawo zvimabhizinesi sezvimabhizinesi zviri kuraniwawo neshamwari dzedu, but inini ndiri kungoona kuti dzedu mari mukomana She hapana zvimwe zvadziri kukwanisa kuronga. Chedu chete ndechekuti tiri kuwanza kungotenga chikafu nezvimwewo. Saka handizivi kuti mweya weurombe here uri pamusoro pemurume wangu uri kukonzeresa kuti tisakwanisa kuitawo zviri kuitwawo neshamwari dzedu. Kana tikapindawo mumba mavo mukomana She, ndinotonzwawo mwoyo wangu uchitanga kubatikana. Kana ndikazodzokera kumba, ndinenge ndichiona kuti mangu mumba mukoma hamuna kana chiripo, kuita kunge mari yose yatiri kushandira tiri kungoenda tichingonokandawo mutoilet, but mari dzatiri kungoshandira imari dzakangoda kungoti fananei. Dambudziko razondiunza pano mukoma nderekuti ndiri kukumbirawo kubvunza kuti ndingaita sei kuti ndinge ndichibvisawo feeling iyi yandiri kunzwa kuti iko zvino ndava kuti kana ndikatarisa murume weshamwari yangu ndonzwa sekunge iye murume kudarika murume wangu. Ndava kutya kuti ko murume wangu akazozviziva kuti ndizvo zvandiri kunzwira murume uyu, you never know, pamwe iyewo murume uyu anenge achitonzwawo zvaanonzwa pandiri. Ndanga ndisina kana tarisiro yekuti ndinozogumisidzira ndava kuchita murume wangu kana kuti ndava kutorera shamwari yangu murume wake. Izvezvi tiri kutoronga rimwe rwendo rwekuti mazuva anotevera tiri kufanira kuenda navo tichienda kubhodha, nekuda kwekuti vari kuenda kunoburitsa motikari yavo iyo yavainge vachiti vane nguva vachida kutenga. Saka zvinhu izvi zvava kutowedzera kuti ndirambe ndichingonzwa mafeelings kumurume weshamwari yangu. Please, ndibatsireiwo veukama ndisazogumisidzira ndaita kunge muroyi. But dambudziko ndiroro rekuti kana ndakatarisa wangu murume ndava kuona sekunge asina kana chaanogona kuronga mukati meupenyu hwatiri kurarama, nekuti tiri vanhu vekuti tinogara takangopererwa nemari. Pano nepapo unongonzwa achikutuma achiti mhanya unokumbira mari. Dzimwe nguva ndinoenda ndosvika shamwari yangu asipo, ndobva ndaona paine murume wake. Iye murume uyu handione sekunge pane chaari kumbofungira pandiri, but munhu inini ndiri kuona sekunge ndava nemafeelings nemurume uyu nekuda kwekugona kuronga kwake kwaari kuitira mhuri yake. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Zvatanga zvinhu zviya
vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.